entertainment. Pamsoro isekuru chazvo. Thank you.
kuti zvadzudza mukati mevaranda venyu kana mukati mevazukuru
naitate guru. Ndimi muna zira kupapa malambo. Na kutila makana tzikari ya kosha. Maka famba nesango. Maka enda weza gotodoroa. Muka famba na nambuya ne andasetruka kubicha minuka. Nzizi zinoe la kariba zambesi. Maka enda kwa na mukumbura. Maka famba nzibo jinji. Zinoe la na unyani anasawe. Uduza kwa maifamba mango masangu ya maile la mane hoa. Ukukwai wakuru kufamba kwa nzira zenyu tate guru. Nasuno doa pukere wenyu wakere kushika mkatime kula la mkatime upenyu hoa kwenyu. Chiwa sunungurai. Maka famba nzimbo zinoe la zino chisa. Maka enda guruwe. Maka enda chirezi. Maka enda chipinge. Maka enda nzimbo zakasia na pura wayo mutoko. Maka enda mpora wiba. Amena nzimbo zaka enda zinoe la. Zinanzi nushinga kaya koto makuni woko mchero rusambo nya matikiti masawa biriji. Ameno makakama kufamba sayi koko tate guru. Atina haka wanda atinga kuru kureka na kutawura. Renyu tolu sita umatari tate nda tate guru. Dwede ndo masire ndwede ndo paye ndwede ndo kashetete ndwede ndo mapambiro nandi. Sekuru wanufara wachukone wa zukuru mche watanda zamkuwa ine andi tika. Kani ya takwada mina tisipanu, ikani ya karipondiwa. Anawe ya teka mga nilatese tipana hapa inawe ngozi. Kitupe ya kini? Ndizo ere. Vandu wale watu mafupa haja muka rai. Ana vandu, weta ura utima bonza haja muka ndizo ka? Anangu watafa nguwa za mkondo mmatengo. Vamo wakafa mkwa za hondo mmasango. Anangu watafa nakupondiwa. Vamo wakafa wachihura iwa mkwa za hondo imomo. Kitupe ya. Tritese ere. Apa angali nipano, tifuna kutitimfe farari kuchoka apa kamwa, kuti ngani kuchita tupiponi na chuponi, tupata madani dani, ine tatu ndafungura seu. Saka nasune sekuru tatu wakufura na wakufura magwaro, mepo ili apa kutichita ura kutiru kufakupi, ili kufamba seu, ili kufamba seu, tukono kufamba tese murundu watina aru, antitika. Saka sekuru tatu wakusira kuhomwe, kuningrini kumepo kutichita ura. Mago. Wazuwa inandi? Muno kwa ziswa na sekuru ndizo ka? Namfudu kita ukasa. Musaite asha, shikai makapala. Nawe kurira. Musacheme, msanyanyo kita shungu, shakanyanya. Tifuna kuziba mwenekeshiro kutituwada pamba tani tani uwe tulipaponi. Sekuru tasho wata kuziyo kufoko uri omurizi kutichicha kaitika kune pwere za kaunga na panapa chizi zarura gwara. Uzu uze utishoka famba sei. Uwafungurile goni. Uwafurile msiyo. Tiangane kutitinga chitipa. Titarise kutitisha famba nekupi tichaita sei kutivana wativa sunungure. Ukasa utachitakale. Asha wakaita kudara. Utapai wakale. Wakale wa kudara. Uyuri msoja. Aba, tuwa kubwela, funa tuwa ziwe kuti familia yawe ni paponi. Aba, pari jineji, jashika mzwara nasu matari masekuru tasu, wauda kuti wachiziva kuti ama nde zipi, ujoka mbasee ama hizo. Penango ubodoka zire tu mabodo. Kana uchiwa nyepera, vazire tu kuturukuwa nyepera. Uza ama zako vazikuru wako hawa. Mago. Iwe ndiwani. Iwe, ure aniwe, zitara kwa ndiwani. Ndiwe fanuweru. Fanuweru ani. Fanuweru, fanuweru. Uliwe sina mtupo, shikishiki ya shikishiki nyandu ureke. Ule zao shikishiki, ana mtupo. Achi, wiza jene shikishiki. Chumita jene nchaku kubuja, ni shikishiki nyandu ureke. Achi, ni zita ni senemu. Ni fanuweru tiga nega makombe. Fanuweru tiga nega makombe na msiwa ilapwele. Diani uwe nyuko mpwele. Niko mamu. Iwe mwana, iwe mkoma, iwe nisekuru, iwe ya mdazi. Tangari ni gamba nai? Gamba wombe. Azina kuhipa hapwele, ni gaitifambe na munai. Fanuwe hiru. Chini chakano itika nae mpwele. Nika inda kuhondo. Ya. Nika inda kuhondo, taka mwanda kutakati. Kuka takatika? Kani kutakati. Wakora ya nima haka hiri? Wafurwa. Ningu yagare basezi nae mpwiri. Ah, zvane makore. Mangane ko makore achuka. Ah, kubva muna 1996. 1996. Akatsakati kare niko mpwiri.
Masis file. I didn't know. Wagano is wapai. The guy is going to be jingame gom. We be jingame gom. Today we go to Nyambira Mulumu. Ule sababoni? Ule sitofia kiundesha? Ule kababoni? Anzo kaiso papi? Jumune jingare gumu. Runziko gumurajero. Mujinga me gumu ripi. Wanonzi banyatati. Nyatati. Idarwe niga. Unubazira ili banyatati. Zumba ya mizimu nufa kupimi. Kwa mwere wakwa mkaragati. Kujekwa. Zuna kuhipa hapwele. Kuda mafupa ya kuda uzoka mumusha nai. Kada kunyo rao pasiri utawe. Hongu. Asaba na aswa ya mkani madara sekurutashu. Chandroda ndoda ufembeze wema nai. Kutunga mwere ya murizo kwa kwezi. Unoshika ndopa ni mafupa nai. Situvea. Zanzi nasuno uyu washika mudare matata guru tasu sekuru tasu wawe chikukumbira kuti utungamire muridzako adzikuziye kwa kutaura kudharwe niku uchidzitungamira kusvika pakapararira mutumbi wako chandirogo nine pano chichaitwa na sekuru tasu panapa kuvhurai makwara nai vachakuvhurai gwara renyu kuti mufambe zvakanaka ndi mashambiko nai mukupa izvukugeza kuti mufambe zvakanaka ndizvo zvandi ndi And then Panga Kunova, I wrote out the Gunuku Satiso Nandi. Rukuta and a security wrote out the details, the Sesa, Matangira Naro, Kustim Sika Muguri, Petsisa, Murimesa, Mutita Sanity. As doing but Rukuda, Sekuruta Sonu in Bogot is Rukuda, Murmura, Gamkaragat. They were Siga. One paper who go. Ah, and the water mirror. I was when I could not remember for Greg. Hey, Gaga, you are not a Miruga. Hey, and I will wish. Right. Salamazwa, Katulamazwa, and I am Puerega with Singapore and Demazwa because you can get them in Jimbo. Sekuru arikukuvhunza mhepo igera apa kuti ngaichitaure kuti mazuva akanaka kuti sekuru vaunganidze vazukuru ava kuti vagone kufamba newe mazuva akafanana neapi. Ndakutodai mimi sekuru nokuti kuya kuno ndakasungwa. Watu wangu ya wangu wakawisa kuru. Wakandi sungu. Wa kusungi hapa, pana mpwela kakura ya. Wakazo kusungi hapa, pana mwenu makane wa. Wakasungi hiku. Wako kusunga ndiwa nani, nikutila wakwereo, wakadotora tizwa ugwara, wakasungi hiku, na nani zakari. Kana takatarisa hapa, pana hapa wakani sunga wanyo. Takandia ni? Penango fiti ti patrere sijino. Panari muro iti mu patrere tu a siri panava. Ivana tasu ngari aku tasura. Seguru tasu na wewe aku tasura ya. Ah, wari gere muro. Rewatim. Assalamu alaikum majiri. Assalamu alaikum shandia ni kunista. Dia na assalamu alaikum mushaw. Dia nu aku. Mwakoma kumwa. Nani? Mkoma ndiani kuzina? Zitari mkoma ndiani? Wakari zima zitaracho antisunesa kuruona. Kumningina? Kumningina zitarake. Uyesha wakari zima mema njitu kutuwa ono wali kutofamba. Azuna kuhipa hapwele. Mchasa ope panu ndesa butirangu pasi nai. Mamba wakita mangwana mangwanani. Sineka na kupoka na kanda sendi chata wala master John. Dini nai? Mnuri nzo ilo hapo hili? Nanzi wanyacha na sekuru zanzi kana karamba kutawara mazitaju. Sekuru wacha matawara mazitaju. Pangwanyara ndi mburu pano ka? Anzi mwanyara ndi mburu paduze. Pana hapa sekuru wangu kubatira ipapo. Aiga. Andi shuka. Na kazi iti. Anakonyambia menyani kanyimbo kamosi. Tipupulize mbepo inyaure. Ana gonyambira chiri dzaimbira kamboka mochete paperekedze mhepo iyo mbono zorora mhepo kuitwa zvimwe
Oh,
Arina kunoipa na apwere nandi nai. Hongu tate guru. Nagano chena asikari chari saoka kumakope nai. Tono una tiraka jekai. Hongu tate guru. Dombori ntoire na apwere. Dombori sefa oka. Tombo una timanake. Hereka na kutaiwa kuchanguri na jete nai. Munori ntoire na apwere. Hongu tate guru. Guru kwa. Kamba na alo. Zazi pane aneche kutaura here kana mvunzo sekuru vachivhara zvavo. Mvunzawo. Hatiziye kuti kufamba negwarara muchadzipa mabhonzo tinoona ari pamwe chete here. Zvimwe zvinogona kuwanikwa zvakahafuka, zvimwe tinogona kuzvana zvakakwana. Zana da apuri kadhari saku makope nai. Lakini saka dati richa chinge to raga da arandi. Tenda. Kutirinyatso safe, arinyatso ne kuakutiraga jeka ere. Munori nzana ndi. Munori nzere wasiburu. Kuti takafamba nguva yatirebei tichiti kana takuda kusvika tinobva tavhingika. Totadza kuziva kuti tiri kuendepi. Zvirewa kuti pane vanhu ivava vari kuvhara vari kuita kuti kana tichinge tafamba vanosara vachiita zvavanoita vachivhara kuti tisasvike paari. Hanza zvinovakipazvo. Ndoda vanhu vakamboire ndinovereketa kana kadhaiwa ka ngariso mumakopeni ndikaiswa kamumakopeka mambambakwedza nai kupiwa masambiko nai gwara rojeka mufambe manake kamumasango nai. Ndo zvandakutaurirai kuti ndicharara naro nasekuru ndichiri vheneka. Mangwana kwaedza muchapiwa zvakari nasekuru zvekufamba nazvo zvekuti mufambe zvakanaka. Unoninzwa? Unoridza here muzukuru? Tenda. Pane mukomana wacho wedzinza ava ndeve kuti batsira ari kunze uko. Saka zvinoita here kuti darikire kuenda mberi iye asipo? Ari kupi? Ari ku South Africa. Aiwa kamunomuwereketa kava papfupi. Zvanzi munomutaurira ka ouyawo padhuze. Zvakanaka. Rwendo rwemujecha kutangira pamwe chete nandi. Hanzi rwendo rwejecha ngatitangirei pamwe chete. Kanosarira mushure kanosarira chinyi? Shamu. Nekuti ndiye aimboroteswa nyaya iyoyo. Saka kwese kwataifamba mweya wayo wairamba kutanga. Saka patakazoziva tochifambawo tichitsvaga vatorwa kuti vatibatsire chiro kuti pange pakabva. Saka zvanzi nasekuru. Kana iwe kamupwereka. Ndine mutanda wedu wandigere kuoneswa pamberi pouso kwako uda kureva chii chakasunga nai mukwenyu. Hanzi kana pamberi pako iwe muzukuru ugere papa pane tambo dzakasungana-sungana chii chiri kunetsa mukati meupenyu hwako muzukuru? Nyaya baba wangu iyoyi wakaenda handina kumbovaone. Aiwa usacheme kamupwere. Chiregedza kuchema muzukuru. Chakabaya chakachokera zvinoshungurudza nai. Chiregedza kuchema hako muzukuru. Ita womunyemba maitandavarai munozvarira mberi nai. Harina kuipa mupwere. Chakakodza nguru achizivikanwe masango machena aya. Dzimwe dzinguva anosviba dzimwe dzinguva anochena. Handizvo nai? Ndiro rwendo rwacho rwekuti pamwe runorwadza pamwe ruchinakidza asi tinenge tichitoenda tinosvika chete. Handionione ndakarumwa nemago 4 watoona pane chinorumapo ndizvo nai? Kwamuruke ndakuna anoziva asi tatirega tikuvhenekete zvenyu zvave manake ndizvo nai naapwere? Ndienda. Kuziramba ndiri pase guru. Ndiri kuchema neivava vari kuvharavharava kuti ko hamukwanise kutijekesera here tivazive nekuvasungawo kuti varege kuramba vachitipiringisha. Manga makateerera. Kanosarira chinyi? Shamu. Ndamboareva mupwere mazuva aya ndikadaiwa ka ndakucheneka. Mheponyu yako ndikakureva asika ndichatsanzwaridzainika ndotaura nekunoreva kwachena nai. Andapataura mupwere kungovangosarira. Kanodzoka nemakore kudhibha kanai. Vana vembo vasunure muswe umwe chete nai. Asi tiri tovaberekwa muswe umwe chete hatisunure chii? Aiwa ka.
Sly Media TV, building bridges.